cherechedza kuchengeta sabata, cherechedza kuchengeta sabata. Ngariere sabata, ngariere sabata. Usavise kumborako, usavise kumborako sabata. Uchifamira zemakuwa, usavise kumborako sabata. Usavise fungwatako sabata. Urangarire uruchengachete iritende. Usavise fungwatako sabata. Ngariere sabata. Jehovah akasika denganenyika akazorora esabatairo akarisanangura nokurikomborera akarita tene iro. Ngariere sabata. All to Jesus I surrender. All to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live. I surrender all. I surrender all to
Savior, I surrender all. I surrender all. I surrender all. Oh, to Thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender all. I surrender all. Oh, to Thee, my blessed Savior, I surrender all. Bando
Enangothemba ngilinde ukuze ngiyofika khona phesheya komfule Jesu ari mufudzi anokudaidza mukati mendaramo kuchine zvenjimbo uya kuchinasi uno apo uchimuta Jesu anodaidza fambije uya zvino ari kundiregerera ini Jesu mufudzi wangu Jesu ari mufudzi wakafira iwe anodaidza zvino fambiuya kuneni kunze kune dambudzo uya unodanwa pinda muiroda ganga iro redi gerudo Jesu anodaidza fambije uya zvino ari kundiregerera ini Jesu mufudzi wangu pinda usanonoke kunze kune mubi zino
Jesu ari mufumuzi anokudaidza. Ndamuirona kangairo redi. Gerudo Jesu anodaidza. Fambije uya zvino ari kundiregerera ini. Jesu mufudzi wangu. Gerudo Jesu anodaidza. Fambije uya zvino ari kundiregerera ini. Jesu mufudzi wangu. ari kundiregerera ini. Jesu mufudzi wangu. Hallelujah. I need thee, precious Jesus, for I am very poor, a stranger and a pilgrim. I have no earthly store. I need the love of Jesus to cheer me on my way, to guide my doubting footsteps, to be my strength and save. I need thee, precious Jesus, for I am very poor, a stranger and a pilgrim. I have no earthly store. I need the love of Jesus to cheer me on my way, to guide my doubting footsteps, to be my strength and stay. I need the heart of Jesus to feel its anxious care, to tell my every trial and all my sorrows share. I need the Holy Spirit to teach me what I am, to show
thee soon, and circled with the rainbow, and seated on the throne, there with thy blood-bought children, my joy shall ever be to sing thy ceaseless praises, to gaze, my Lord, on thee. Bila pakati kwami, o Jesu siyam, mangizukusha kwako, ngokutageka kwam. Bila pakati kwami, uzamthakizinto, kube bukhosi bakho, ngihlale nginento. Umzimba unikelwe, ungabi nasono, makuthize kuvezwa owakho umbuso, no
chiri kufunda Zenowoyo mabvunzo chenye mupinduro Jesu ndire parapa ine ndo zomira seiko kana ndine pasi unakana mwima Kristu mbori muziezo Zenowoyo mabvunzo chenye mupinduro Jesu ndire parapa zvino uyo mubvunzo chenye mupinduro Dorovera parapa ndire Jesu Kwaziso kwamuri mose vadiwa hama neshamwari, tinotenda Jehovha nechipo cheupenyu uye mukana wekuti tidzidze kubva pabhuku yaJehovha. Toda kuti mukati mezuva ranhasi titaure pamusoro wenyaya wandasarudza wekuti kurasika nzira. Ndo musoro wenyaya watiri kufamba nawo mukati mezuva ranhasi. Ngativharei maziso edu tinamati. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokukokai, tinokumbira kuti muve nesu, mutidudzire shoko renyu rireve something mukati meupenyu hwedu, zvinotivandudza, zvinotishandura, zvinotiswededza pedyo nemi. Tanamata nokutenda zvino nokusingaperi. Amen. Now, ndichaverenga panapa kubva mukati mebhuku raJeremiah, muprofita Jeremiah chapter 6 verse number 16. Jeremiah anoti panapa, zvanzi naJehovha, mirai panzira muone, bvunzai nzira dzekare, kuti nzira yakanaka ndeipi, mufambe mairi. Mugowanira mweya yenyu zororo, asi vakati, hatidi kufamba mairi. Ndakagadza nharirire kukurindirai ndikati, teererai izwi rehwamanda, asi vakati, hatidi kuteerera. Pane dambudziko panapa. Pane dambudziko guru. Pane vanhu varasika nzira, asi havasi kuda kumira. Havasi kuda kudzoka. Munoziva, zvinonzi chimwe chezvinhu zvaungaite kana uchinge warasika, chitomira pauri ipapo. The moment you realize kuti ndarasika, chibva watomira ipapo. Nekuda kwekuti unogona kutoita kuti situation yako irambe ichitoshata kudarika zvainga iri. Handizivi kuti iwo wakamborasika here uchifamba, whether uchifamba netsoka kana kuti uchidhiraivha motokari, wakamborasika here. Kana kuti dzimwe nguva munhu anokwira bhazi risiriro pamusika, ogara 2 hours, bhazi rozosumuka, wozonzwa kunzi right, vese vari kuburukira kuChegutu, chiuyai kuno kupeta, ko bhazi harisi kuenda kwaMurewa here. Zonzi aiwa, riri kuenda kuGweru. Unoti here, well, since ndagara pana munomu kwenguva yakareba, chirege ndingoendawo Gweru ikoko. Kana kuti paunenge watoona kuti ndarasika, unobva watoti, driver mirai, ndiburuke, ndakwira bhazi risiriro. Ndonga pandamboenda kuchimbuzi ndikazodzoka, ndazopinda randandiri ranga ramuvha rine, saka ndazopinda risiriro. Now, kurasika mukati menzira, wakamborasika here. Unoziva, panotaurwa nemigwagwa mune dzimwe nyika dzakabudirira dzakaita sekunana United States, vanotaura kuti pane migwagwa yekuti ukarasika, ukapinda mugwagwa usiriyo, unogona kuenda 100 km usati waona pekudzoka. Uchingoinda, uchitozva kuti ndarasika, asi pekuti udzoke napo hapana.
kusvikira wazosvika mberi wozonotsvaka inodzoka kuti unopinde pongo uchifanira kupinda. Asi usati wasvika ipapo vanenge vakupa masaini nemasaini kuti mugwagwa unoenda kwakati ndeuyu, unoenda uku ndeuyu, unoenda uku ndeuyu, iwe chienda uku kana uda kutena, kana uda wokupa zvemamwe masaini wokupa. Asi zvinogona kuitika kuti munhu unogona kurasika. Ini ndinorangarira tichirasika namai imwe nguva mune imwe national park muno muZimbabwe mugore ra20, that should be 2012. Zuva ranga raakunyura tapinda muya ndo mataida kuti tinorare malodges national parks ari munational park iyoyo. Ndokubva tatora nzira yatakatora takasvika pamwe pokuti painzi iyi nzira inosvika, iyi inosvika. Asi imwe yacho yatakatora isusu yanga yakanzi scenic route, kuratidza kuti yaizotiratidza zvimwe zvinonyevenutsa pfungwa zvakanaka zvatichaona munzira zvatisingaoni kana tikaenda neimwe iyi iri regular. Saka takatora scenic iyi. Imi chegorero chakava chiduku chapfuura. Takamurara musango apa hana dzichibika manhanga muzvipfuwa. Chekutanga kutongotora mafurutsu ese atatinawo kuvhititidza kurasa kure, nekuti taitya kuti kana nzou dzikanzwa maorenji dzinogona kuuya dzikapidigura mota tikaurayirwa ipapo. Nekuti apa kokuti urasire kure uri kutya kuti koshumba ikauya, saka haugoni kuenda kure kwakanyanya nemota, asi urudawo kuti mafurutsu aya aende kure kwakanyanya nemota. Munongona kwanga kuri kutsva kudumbu nekumusana. Yanga iri nguva yakaoma kwazvo. Panguva imwe chete tanga tiine kamwana kedu kedangwe kanga kaine 3 months beds karimo mumotokari tirimo and so on. Kuona kuti panapa stuck, hatinongorasika, the car became stuck tiri munzira imomo. Saka we could not proceed, we were stranded the whole night. Mangwana acho kuda kuedza kuti tizive kana kuti tinofanira kufamba pakareba sei kunotsvaka rubatsiro imo mugwindingwi rakadaro. Imi aiwa pakaoma ipapo. Tichazoikurukura nyaya yacho mumwe musi, asi chandiri kungotaura ndechekuti kurasika nzira takatora isiri iyo. Now bhaibheri riri kutaura panapa pamusoro penation yekwaJudha, vanhu vekwaJudha, kuti the whole nation. Saka munhu unogona kurasika uri one, munogona kurasika muri mhuri sezvatakaita isu takatora nzira isiri iyo tiri mhuri. Munogona kurasika as a whole country, kutotora a trajectory isingatoiti as a country, mukatovhiringika destiny yenyika ikakanganisika. Iyi yakakanganisika as a country. Judah vakatora direction isiri iyo yekutorasika. Mwari ndokuchiti vanhu varasika, ndokutumira maprofita vaitumirwa vana Jeremiah, vana Isaiah, vana Ezekiel, vaitumirwa kunzi dzorai vanhu ava vadzoke munzira. Ndo pari kunzi zvanzi naJehovha, mirai panzira muone, bvunzai nzira dzekare kuti yakanaka ndeipi, mufambe mairi mugowanira mweya yenyu zororo. Vanga vasina kana zororo, vari kungoritaira, vasina kana kwavakananga uye kwavangasvike, asi vakati hatidi kufamba mairi. Naivi zvino munhu anobatsirwa sei? Uri kunzi iwe warasika, nzira yauri haisiri iyo bai, asi munotaura kuti asiyana ineni, it's my right, it's my right to be wrong. Zvikanzi asi vakati hatidi kufamba mairi, ndakagadza nharirire kukurindirai ndikati teererai izwi rehwamanda, ivo vakati hatidi kuteerera. Now basically the situation yaJudha panapa ndekuti nyika iyi yanga yanangana nepfumo reBhabhironi, yanga yava kuda kunoparadzwa nekuda kwehuipi hwakanga hwa mukati menyika, hwakanga hwamwirira mukati mevanhu. Huipi uhu hwaikuchidzirwa nekusakurirwa nevaprofita venhema vanga vakazara mukati meJerusaremu, vaidzidzisa vanhu zvinovatsausa kubva pashoko raMwari, vasina kana nyadzi, vasina kana nhetemwa, vachitsausa vanhu vaJehovha, sezviri kungoitika chero mumazuva edu atiri kurarama ano, ekuti angozuva sanzu rake akutoti ndiri muprofita wecheche yekuzuva kwemasanzu, angofungawo kuti chibhenguru wechechewo yemabhenguru, angofungawo kuti zvikanzi vakazviita senzira yekuwana mari. Hakuna chitsva pasi pezuva mudikani, iwewe ndiwe mutsva. Kana uchiti siyana ina iwewe ndiwe mutsva. Zvinhu izvi zvakatomboitika ende vanhu vakarasika
muri kupanzwa. Mwari vakatumira shoko rekudzora vanhu munzira kwayo, asi vanhu vakaramba, vakasindimadza mwoyo yavo, vakaita umharapatsetse neundwindwindwi neuzuva matungo neunharadada wokuramba kudzorwa, kusindimadza mitsipa nekuramba kudzorwa neshoko raMwari. Vanhu vachiti tinonozvionera ikoko, taura kuti takabva neyo kumhunga, hakuna ipwa, kati pamwe dzakazosara dzichimera, kana kuti tiri kuenda nedzedu ikoko. And so vadikani, shoko raMwari kana richitaura, riri kutaura richipa nyevero. This whole nation yange yananga kumavere, nyika yose yeJudha ranga rakunge bhiza rakabhema mbanje, apa rakananga kumawere. Vadikani, kuti dzorai kani, kune njodzi mberi uko, asi riri kutinwa bhiza iri nevaprofita venhema vari kutorwisa vana Jeremia, vatumwa naMwari chaiwo. Saka hazvishamisi kana mukaona chero vanomira mumastreets vachishoropodza shoko raMwari, hazvishamisi, nokuti hazvina kutanga nhasi vadikani. Vanozvidza nezvitsvene, vamwe vanoshora nezvavasina kana kurava, nezvavasinganzwisisi, vanenge vakamira mumastreets vachiokerwa nekuuchirirwa, and so on, vachiita saizvozvo. Hazvishamisi vadikani, zvakatomboitwa kare izvi. Zvikanzi imimi dzokai panzira dzekare, mutsvake kuti nzira chaiyo yatinofanirwa kufamba as a country ndeipi. Vadikani, izvi hazvingoitiki bedzi kunyika, asi zvinogona kuitika kupasi rese. Kurasika nzira as a world, kurasika nzira. Kana tichitarisa mukati meshoko raMwari, rinotitaurira mukati mebhuku raGenesis pamusoro pezvakaitwa nevabereki vedu vekutanga muna Genesis chapter 3, kuti vabereki vedu vekutanga vakaratidzwa nzira nemararamiro anofanirwa kuita naJehovha, asi vakasarudza kuti hatidi kufamba nenzira iyoyo. Vakafunga kuita zvemusoro wavo, vakafunga kudya pamuchero wakanzi musaubata kana kudya kubva pauri, nekuti nemusi wamunodaro munofa zviro kwazvo. Asi vachifuridzirwa nhema munzeve dzavo naSatani, vakapinda achishandisa svikiro rake renyoka yakanga iri mukati meEden, vakasvika pakupesana neshoko rakanga rataurwa naMwari, vakarasika nzira. Asi kurasika kwavo havana kungorasika vari tu, vakarasika nemhuri yose, sekurasika kwandakaita ini nemhuri yangu nekamwana. Tose takarasika tikarara musango nekuda kwekuti takarasika nzira. Adhamu naEvha, vabereki vedu vekutanga, vakarasika, nesu tose semhuri takabva tarasika nawo. Saka nekuda kwaizvozvo munoziva kuti pane kurasika kwokuti unogona kutozoitaura senyaya uchiseka, asi pane kurasika kunogona kuunza matuso akaipa kwazvo, kunogona kupinza munjodzi kana murufu nekurasikirwa kwakasiyana siyana. Kurasika kwaAdhamu naEvha kwakatipinza munjodzi muna taisireva. Kurasika kwaJudha kwakavapinza panyanga dzamushore, nekuda kwekuti umambo hwaJudha hwakabva hwaparadzwa. Kusvikira nanhasi hakuna mambo kwaJudha, kwaIsraeri hakuna mambo kuIsraeri. Temberi yavo yakabva yaparadzwa. Of course vakazoivakurudza ikazoparadzwa zvakare nemaRomans muna AD 70. Nanhasi hakuna temberi kwaJudha uko. Kusvikira nanhasi vakaparadzwa zvakadaro. Kurasika kwenation, kurasika kwepasi redu. Kana uchitarisa mukati mebhuku raGenesis chapter 3, Jehovha anotaura kuna Adhamu naEvha, wotaura kuna Adhamu kuti uchadya cheziya kusvikira wadzokera muvhu muhuruva, nokuti ndo mawakabva, zvausina kuteerera izwi rangu, ukateerera izwi romudzimai wako, iwe mudzimai ucharwadziwa nemimba pakupona. Ndobva ataurirwa zvose zvakataurwa, matuso ekusateerera, matuso ekufamba nenzira isiriyo. Kutora nzira iri wrong kunogona kusvitsa munhu mukati mematambudziko. Ndo zvakaitika pavabereki vedu vekutanga, havana kuteerera, vakasarudza kufamba mukati menzira yavo, zvikava nematuso akaita saizvozvo. Vadikani hama, kana munhu uchinge warasika, the first thing you must do, stop. Chitomira pauri ipapo, wobvunza kana paine varipo vokuti naimi ndanga ndichida kuenda kukuwadzana 3, asi kunoku kwandiri ndekupi? Woudzwa kudza kuno utori kufezi, mabva nepi?
vanhu vanowanzobvunza kuti mambobva nepi yotsanangura kwawabva nako zvonzi chitodzokerai kwamabva nako ikoko ndokutori nenzira yenyu yamasiya. Uchaona pari kutengeswa mazhanje pane mota yakapakwa pasaidi perodi, ipa pane rori iyoyo, imi muchabva matora iri kuenda kuright, ndo yamunofana mukati fambi mobva matora the second left and so on. Iyoyo inobva yaenda nemi kunosvika chaipo pamashops pamurida kuenda and so on. Saka dzimwe nguva zvinototora kuita retrace masteps, kudzokera kwawarasikira kwawabva nako. Ndo zviri kunzi kuna Judha, dzokerai kunzira dzekare, mobvunza kuti nzira chaiyo ndeipi, motora iyoyo mofamba nayo. Zvikanzi vakati hatifambi neiyoyo. Zvikanzi ndakakuisirai nharirire dzinoridza hwamanda kwaIsraeri yairidzwa kana kwaita hondo, kana kuine njodzi iriko. Saka hwamanda yaisaridzwa kupati, yaisaridzwa sevhuvhuzela. Hwamanda yairidzwa kana kuine hondo iri kuuya. Saka pari kuridzwa hwamanda nana Jeremia kuti kwaita hondo uku, asi vari kutaura kuti ndezvekwako izvi. Vari kurarama upenyu hwavo kadiro kavo. Vadikani hama, isu senyika kana kuti sepasi rese takapinda mukati mekurasika kubva mukati menzira yakanga yapiwa naJehovha yokuti tirarame nayo. Nekuda kwaizvozvo zvakaunza matambudziko mazhinji. Semuenzaniso Genesis 3 vhesi ya7 inotitaura kuti Adamu naEvha vakabatwa nekunyara, vakatiza, vakanohwanda seri nekuti vanga vasina kusimira. Svika vhesi ya8 vakabatwa nekutya. They were no longer comfortable being in God's presence. Vanga vasingachagadzikani nekudekara kuva mukati kuva pana Jehovha. Zvimwe chete nevanhu vekwaJudha vari kunzi kuti muwane zororo, mubve pakutambudzika kwenyu, dzokerai kunzira dzekare. Zvikanzi vakatiza vachinohwanda kuti vabve pamberi paJehovha. Uye zvakare Genesis 3 verse 16 inotaura kuti pachava nemarwadzo nekuda kwekusateerera, kuchava nekutambura nekukwangwaya nematambudziko emhando nemhando kusvikira murufu. Matenda atinosangana nawo, netsaona, netsekwende, nezvakasiyana-siyana, hazvibvi pazano raMwari. Zvinowira vanhu, zvinowira nyika, zvinowira mhuri dzedu, hazvibvi pazano raMwari. Zvinobva panzira yatakafamba nayo. Nzira yatakatora yatakafamba nayo ndiyo ine mafeso, ndiyo ine mamhatsi, ndiyo ine matambudziko nemipangara yatinosangana nayo mukati merwendo rwatinofamba. Nzira yaMwari, kana ukatarisa mubhuku raGenesis chapter 2 pavhesi ya8 rinotaura kuti Mwari vakanga vasarudzira munhu nzira yakanaka. Mwari vakanga vaitira munhu, vamugadzirira bindu nenzvimbo yokugara yanga yakarongedzwa zvakanaka. Jehovha Mwari akasima munda muEden kumabvazuva, akaisapo munhu waakanga aumba. Zvikanzi Jehovha Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso neyakanaka kudya, uye muti woupenyu pakati pomunda, nomuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Zvikanzi Mwari vakaisa munda weEden, ndokubva vaisa miti yemhando nemhando. Imwe yacho yanga iri yechikafu, asi mimwe yanga iri ornamental, yanga iri miti yakangoita yekungonakisa nzvimbo, neuswa hwakasvibira, nemaruva aiyevedza. Inzvimbo yanga yakagadzirwa zvakanaka, pasina dambudziko rechikafu, pasina dambudziko reurwere, pasina dambudziko rekubatwa maoko, pasingatemwi rukau. Mwari ndo nzira yakagadzirirwa iwewe neni naMwari. Asi dambudziko rakauya pakurasika nzira, pakusarudza kuti tifambe nenzira yedu toga, tikatsauka kubva pazano raMwari as a planet or as a world. Nekuda kwaizvozvo nhasi tiri mukati mekukohwa goho remafeso, nekuda kwokuti ndo zvakadyarwa pekutanga nevabereki vedu. Vadikani, ndoda kutenda Mwari kuti kunyangwe zvirizvo hazvo zvatakasarudza kuti tifambe nazvo, Mwari havana kutisiya toga sezvavasina kusiya Judha. Mwari vakaramba vachitumira shoko, vachitumira nhume kudzora vanhu veJudha kuti vafambe nenzira yakanaka, nenzira imwe chete. Mwari havana kutikanganwa as a planet patakasarudza nzira yedu musoro wedu tega, patakasarudza kuzviitira nenzira yedu. Mwari havana kutikanganwa. Genesis chapter 3 verse ya15
pakatikati pekutaurwa kwematuso enzira yatakanga tataura, right in the center, in the middle, Mwari, in fact, ukaitarisa marongedzerwo akaitwa ndima iyi, pekutanga Mwari vanobvunza Adhamu, uripi? Adhamu obva ati Eva ndiye aindipinza papfumvu. Mwari otaura naEva, Eva obva ati inyoka. Mwari havabvunzi nyoka mibvunzo, vanongopa sentence yezvichaitika. And then wobva wadzokera kutaura kuna Eva, wopedzera naAdhamu wakanga vatanga naye kunoko. Saka there's Adam here, Eva, Eve here, Eve panapa. Right at the center panapa, pane dambudziko redu rese, ndo pana Genesis chapter 3, verse 15. Panonzi Mwari vakabva vataura vachiti panapa, verse 15, ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi napakati porudzi rwako norudzi rwake, irwo ruchapwanya musoro wako newe uchapwanya chitsitsinho charwo. Nemamwe mazwi idimikira riri kushandiswa kuti Satani ndo zvawafunga izvi zvekutsausa nekurasisa vanhu vangu. Zano rako ndiri kuzoripaza, ndiri kuzoripwanya, ndiri kuzoripfurunyura, harisiri kuzobudirira. Ndichadzikinura vanhu, ndichavadzosa kwandiri, vaenda nzira isiri iyo, asi ndichavadzosa munzira yezvokwadi. Wokoyo pane achazouya gare gare mukufamba kwenguva, achadzosa vanhu mukati menzira yakanaka. Ndokusaka musi uya vafudzi vemakwai kuBethlehem usiku huya vari mumachinga ezvikomo zvekwaJudha vakanzwa ngirozi, mutumwa akabva kudenga achiti, rufa mbiri kuna Mwari, rufaro kwamuri imi vanhu vose, nokuti nhasi muponesi wenyika yose azvarwa muguta raDhavhidhi muBethlehem. Nekuti chikomana chakanga chazvarwa, iye Jesu, chikukutsira chedenga. Bhaibheri rotaura kuna John chapter 3 verse 16, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa mumwe woga, kuti ani nani anotenda kwaari asafa munzira iyi yakasarudzwa kare, asi ave neupenyu husingaperi, apinde mune imwe nzira, azvarwe kutsva, apinde munzira yekare, nzira yakanga yakasarudzirwa, yatakasikirwa kufamba mairi, nzira yaMwari. Mudikani, zvinoda kuti iwe neni tizviitire sarudzo muzuva ranhasi, kuti uchafamba here mukati menzira yaunopiwa naJehovha. Kana izwi raMwari richiti hei nzira, famba nayo, uchafamba here nenzira iyoyo. Kana kuti mwana anoti well, ndinofamba yomudzimai wangu, mwana anoti ndinofamba yomufundisi wangu, mwana anoti ndinofamba yemadzitateguru angu, mwana anoti ndinofamba, ngatifambei munzira yaJehovha pane zvatingatenda, zvatingararama, uye panyaya yekuponeswa. Nekuti vamwe vanotaura kuti isu chinamato chedu ndicho chichi. Ndo chinamato chedu. Munoona, kunyangwewo vanhu vekwaIsraeri havana kutanga vachinamata Jehovha. Munonzwa kuti Abrahamu, ndakakubvisa kunyika yeUri remaKeredhiya, kwamainamata vamwari vamaishumira mhiri kwerwizi Euphrates. Joshua otaura zvikanzi, chizvisarudzirai kuti vamwari vamunoda kunamata ndevapi? Vamwari vamainamata kuIjipita here? Kana kuti vamwari vainamatwa nemadzibaba enyu mhiri kwerwizi, kumhiri kwerwizi Euphrates, kwakabviswa Abrahamu. Vakatobviswawo muzvinamato zvavaiva mazviri, vakanzi hei nzira, fambai nayo. Munozwa kune vanhu vanorasika pakufunga kuti kana chinhu chiri chekare chaitwa, kana taichiita kare zvinoreva kuti chiri correct. Chinhu hachiitwe correct nekureba kwenguva, chinogona kunge chitori wrong for a very long time. You see? Saka hakuna munhu angati anoziva ane chiedza cheshoko raMwari kubvira nokubvira, kana kuti vanhu vangati isu tagara tiinacho chiedza ichi. Kwete, chiedza chakatowiswa panyika, uye Mwari vari kutirumura kubva mune zvakasiyana siyana. Hatisi kuti tiseme tsika nemitauro yedu, tiseme unhu hwedu, kwete, tiri kuti pane zvakanaka mukati metsika namagariro evanhu chero vapi zvawo, asi kune zvimwe zvatinorumurwa kubva pazviri, kunyange mukati mekunamata, kuburikidza neshoko raMwari rinovheneka kuunza chiedza mukati meupenyu hwedu. So vadikani, zvikanzi hei nzira, fambai nayo, Adhamu naEva vakatipinza mukati menzira isiri nzira yatakagadzirirwa nedenga, ine matambudziko, ine kurwara,
ine kurwadziwa, ine tsaona, ine matutu emhepo, ine mafungu emakungwa, ine tsaona, ine zvose zvatinosangana nazvo, ine uterera, ine uchirikadzi, ine matambudziko nzira iyi yatinofamba nayo. Asi zvanzi, kana uchinge warasika, dzokera kunzira dzekare. Mobvunza kuti ndizvo here zvatakasikirwa naJehovha izvi? Zvonzi kwete. Chidzokera munobvunza kuti nzira chaiyo ndeipi? Mofamba mairi. Vadikani, iwewe neni takasikirwa upenyu, takasikirwa utano, takasikirwa zvakanaka. Ndo chidiso chaMwari pamusoro peupenyu hwako, ndo chidiso chaMwari pamusoro pevanhu vose vari pamusoro penyika. Mwari vanodisa kuti nemhuri dzedu tifambe mukati menzira yawo. Nzira yaJehovha inotisvitsa kuupenyu, nzira yaJehovha inotipa utano, inotipa ramangwana rine tariro. Handisiri kuti ukava mutendi hauchazofi, asi Jesu anoti vanotenda kwandiri chero vakafa ndichavamutsa nezuva rekupedzisira. So pane tariro, pane chiedza mukati menzira iyoyo. Inzira yatinopiwa nedenga, nzira yezvatakasikirwa. Saka pana Genesis chapter 3 verse 15, Jesu Mwari vakataura nedimikira kuti help is on the way. Pane rubatsiro rwuri kuuya, hongu marasika nzira, asi pana ari kuuya kuzobatsira, pana chakudzosai mukati menzira. Munoziva, going back ku situation yangu nemhuri yangu tiri munational park muya, zvakanetsa kuti saka tobuda sei pasituation panapa, because mota yange yastuck zvokuti yange yagara nechifuwa. Changa chaitika ndechekuti it was around mamuri mwedzi waApril patakarasika nzira. Saka tachangobva murain season. Saka kuyerera kwemvura yaiyerera nenzira ichichera panofanira kufamba mavhiri emotokari. It was a dust road. Saka yaichera panofanira kufamba mavhiri emotokari. Saka nekuti papacherwa paita mihoronga, motokari payakangonosvika ipapo yakabva yangonoti ndi bva yagara nechifuwa. Kuti tiende mberi haichaiti, kuti tidzoke haichaiti. We were stranded. There was no way yekuti tizviburitse padambudziko iroro. So the following day takaedza kuti saka toita sei kubuda panapa. The only way yanga iri kuti we need to go and find help. Tofanira kutonotsvaga rubetsero. But phone dzasingashandi. Nzvimbo iyoyo inzvimbo yekuti kubva nyika ino ichisikwa network yemafoni haisati yambosvikako, haitombozive kuti kune chinonzi network chiriko kunze kuno. Saka phones were useless. So takazosvika pakuti well, chirega indiend, handizivi chichasangana neni, ena handitozivi kuti ndiri kufanira kufamba pakareba sei kusvika tasvika kwandichaona vanhu. Mai vakati hakuna zvakadaro, uchindisiya nani pano? Ngatai munosara nemwana mumota, musabude mumota, ini ndichadzoka. Ko iwe ukadyiwa neshumba? Ndikati well, kana kuri kuti atakwa neshumba, at least kana ndiri one, there is maybe a chance yekuti ndogona kupukunyuka. Asi kana tiri tese, nemwana, kupukunyuka hakuzoitiswi. Saka kana kuri kunzi yasangana neni ndiri one, well, handizivi pada Mwari wachandirwira. Mai vakati hakuna zvakadaro. Kusvikira eventually I had to put my foot down. Ndikati ndo zvatakuita. You are remaining in the car. I'm going. It was not easy to make that decision. Chiziva kuti I may never see these people again. I may never come back here again. This may be the last. And this is the way we are parting. And so, ndakangonongawo chimwe chitanda chandakanonga. Kwete kuti ndaiti ndichachishandisa kana shumba ikanzi yauya. Asi ndaingoti I hope shumba idzi dzakambonzwa nezvepfuti. Ere dzinoziva kuti pfuti yakaita kunga chitanda. Zvokuti padapa dzinondiona ndiri kure, dzinongoti munhu ane pfuti. Handizivi kuti dzinofunga sei. It was just desperation. Takafamba kuno about 5 kilometers kuzosvika kwandakaona vanhu. Vanga vari team yenational parks, vanga vari kutoenda yanga iri payday, saka musi wangu asiri pabasa. Yekutanga mota haina kumira, yechipiri ndakaita sekuti ndotonoivhara murodhi changoti please ndapota.
ndokubva vazoti tsvitsviriri ndokumira. Ndakavatsana ndikati please mudzimai nevana izvozvi vari musango. And so takazoti toenda kwanga kuine motikari after persuading them they were gracious. Tozoenda kuine motikari kunosvika paya mudzimai wangu achiona tichisvika netimu ndichidzoka netimu yandakanga ndauya nayo yevakomana nevasikana venational parks vachiuya kuzondibetsera. Vakatanga kumema wakatifarara nenzvimbo vachimema kuona kuti nzvimbo yakamira sei. Ndokuona kuti pamuri apa panoita sokuti pane chitekete. Zvikanzi motikari inotoda kutosumudzwa kuti tibvise pairi apa nokuti ivhu riri pamuri apa harina kunaka, yotoiswa uko kuti ikwanise kufamba. Ndo zvakazoitika. Vadikani motikari yedu yakatoita zvokusumudzwa nevanhu kuti inoiswe kwanga kwakaoma. Ndo mabviro atakazoita panzvimbo iyi. I thanked these people profusely. Ndakavatenda zvokuvatenda zviya. Munoona vadikani tiri mupfumvu as a world yatisingagoni kubuda mairi tega. Ndokusaka Bhaibheri richiti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake oga kuti ani nani anotenda maari asafe, otherwise kufaka it's a given, asi ave noupenyu husingaperi. This is the only rescue plan that God has for you and for me. Hebrews obva ati zvino tingapukunyuka sei kana tikashaya hanya neruponeso rukuru rwakadai. How shall we escape if we neglect so great a salvation? This is our only chance. Fungai kuti dai ndakaita nharo nevenational parks ava ndovataurira kuti manje nini yangu haisumudzwi ena ndombokuzivi kuti mune madrivers license ro whatever. Fungai kuti taisvitsana kupi pamwe nanhasi dai tichipo musango imomo, asi nokuti ndo rubatsiro rwanga rwuripo. Ndiri kuti mudikani iwewe unogona nga wakatotora wrong turn muupenyu hwako and was stuck somewhere in your life. You took a wrong turn and you are stuck. You are stranded. Maybe as a family, you took a wrong turn. You are stuck. You are stranded somewhere. Ndinoda kuti mudikani there is still hope. Nekuti uri kunzwa shoko rino pane tariro mudikani. It's not about me and I'm not that help. Rubetsero rwako nerwangu rwuri muna Kristu Jesu. Ndiye muponesi, ndiye mudzikinuri, ndiye muyamuri wedu, ndiye hama iri pedyo, ndiye akapiwa nedenga kuti atidzikinure kubva mumatambudziko atingange takapinda maari nekuda kwemadecisions atakaita at one time or the other mukati meupenyu hwedu as individuals, as families, whatever the situation. Even as a nation, Mwari vanokwanisa kurapa nekupodza nyika kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa, vakasiya zvakaipa, vakatsvaka chiso changu, zvikanzi ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kudana kwavo, ndichapodza nyika yavo, ndichavaregerera nekuvadzikinura. Vadikani, nyangwe as a nation, let us pray and search for God's face. Titsvake chiso chaJehovha. Nemhuri dzedu titsvake chiso chaJehovha. Mukomana musikana, situation yauri mairi, uri musituation yakaita sei? You are not proud at all nezvauri nhasi unoyu. Maybe nekuda kwezvawaka madecisions awakaita ukati ndichafamba nenzira yangu ndoga, ndichazviitira zvinhu zvangu ndoga. Tarisai muone, the whole world is in trouble today. Pasi rose riri mupfumvu nekuda kwokuti vabereki vedu vekutanga vakafunga kuita zvinhu nenzira yavo vachisiya nzira yaJehovha. Zvikanzi hongu warasika ndizvozvo, asi pane tariro. Zvikanzi muchanzwa izwi richiti hei nzira fambai nayo, dzokai kunzira dzekare mubvunze kuti nzira yakanaka ndeipi, kana manzwa iyo mochifamba nenzira yakanaka. Vadikani, Mwari vanoda kuti vanokushuvira zvakanaka muupenyu hwako, kwete ngokushuvira. Mwari vane zvakanaka zvavanoda kukupa mukati muupenyu hwako, asi bedzi kana uchibvuma kudzorwa, kana ndichibvuma kudzorwa, kana tichibvuma kudzoka kuna Jehovha. Mwari vanotaura panapa kuna Isaiah chapter 1. Isaiah chapter 1 inotaura kuna Judah zvakare. Isaiah chapter 1 verse 18 neverse ya 20 inoti panapa chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha,
kunyange zvivi zvenyu zvakaita somucheka mutsvuku zvichachena sechando, kunyange zviri zvishava somuti mushava zvichaita samakushe amakwai. Zvikanzi kana muchida muchiteerera muchadya zvakanaka zvenyika, asi kana muchiramba muchindimukira muchaparadzwa nomunondo, nokuti muromo waJehovha wakataura izvozvo. Zvikanzi chisarudzai kuti zvamunoda ndezvipi. Kana muchida kudzorwa, kana uchida kudzorwa mukomana, kana uchida kudzorwa musikana, hongu waenda kwawaenda, waita zvawakaita, Mwari ari kuti handichatarisi izvozvo, uya titaurirane. We can make things right. You can start your life afresh. Baba, makanya matope muupenyu hwenyu, maoko enyu asviba, zita renyu rosemesa, mavhiringa mhuri yaita confusion nekuda kwemadecision amakaita. Asi Mwari vari kuti hongu ndozvaitika, asi chiuya titaurirane. You can have a fresh beginning. Unogona kuita rebuild that trust which you have lost. Unogona kuumba zita iri patsva. Vanhu vakazotaura kuti murume uyu kungoti mamuona iye zvino atendeuka, dai maimuziva kare kake. Mwari vanogona kuita rewrite your story. Today can be the beginning of the rest of your life. Mwari vari kuti wofireiko uri mune zvakaipa, uya titaurirane, zvinhu zvinogadzirika izvi. What is it that you have done? Do you think you have gone too far? You are never too far from God's grace. Never too far from his amazing grace. Let me close nenyaya yekakomanaka. Kakomanaka kanonzi kakafunga kuti baba uri kunyanya kundituma, enda kumombe, chienda kunosakura kumunda, chienda akatandaneta ini, let me get away from here. Ndokubva kaita zvekuramwa kakati andaenda apa zuva ranga radoka usiku, kaenda kuita sokutetereka, kaenda kaamukati mesango dema, haashapa dzakazoti dzaakupera, kaakunzwa the night sounds, African sounds mukati mesango. Kakuchitanga kuti bengenu hana yakurova, kutya kobva kwabata. Kakomana kaya kakanoti paseri pedombo, kakutanga kupfikura karipo, kachichema, kakuda dhedhi, kakuchemera baba, kuti kachadzoka kumba, kakutya kuti ndinopafamba sei, ko ndikasangana nezvanosangana neni munzira. Kakungochema kakaungana paseri pedombo, akazonzwa mutsindo unosvika, hana yakaita seichabuda nemukanwa, kuti maiwe ndabatwa ndaparara pano. Ndobva kanzwa kubatwa pafudzi, ndokusumudzwa, pakakazunoti kunotarisa kunokudai kari kutya kwakuona ndidhedhi. All this while kutiza kwaanga aita, baba vanga vachingori mutsoka, vachingotevera, zvokuti pavakanzwa kaakupfikura vakati this is the time yekuti ndichibatsira. Baba ndokumuti mwanangu ngatichidzoka ikumba. Unogona kufunga kuti watiza Mwari, waenda kure, but he has been with you all the while. The moment you say yes, he's right there. He's right there to help you. He's right there to rescue and to bring us home, to bring us back onto the right path. Vadikani, Mwari vane rudo, Mwari vane nyasha. Tinotenda na Jesu Kristu, wawakatuma kuti atidzose mukati nzira yeupenyu yatakasikirwa nedenga. Tinotenda Mwari, semhuri, tinotenda, kunyange senyika, as a world, there is hope only in Jesus Christ. Ngatipinde mukati mezano raMwari, mukati menzira yaJehovha. Chidiso chako here mudikani, kuti upe upenyu hwako, kana kuhukumikidza zvakare. You want to recommit your life to Jesus. Kuti Mwari, ndanga ndoita sendoneta, ndanga ndaita sekuti ndarivara, asi ndinokutendai, nokuti zvamakaronga nezvamakarangarira ndo zvakandinakira. Hamushuviri kuparara kwangu, munoshuvira kuponeswa, munoshuvira ramangwana rakanaka, pamusoro pemhuri, pamusoro peupenyu hwako, ndo zvinoshuvirwa nedenga. Mwari vane zano rakanaka, ndoka vanotaura kuvanhu vekwaJudha ivava vazoenda manje kuubatwa. Mwari vanongoti kuna Jeremiah 29:11, I know the plans that I have for you, plans to give you hope and an expected end. Mwari vane zvakanaka zvavanotarisira pamusoro pako mudikani. Chavanongotsvaka ndechokuti kana wanzi nzira ndeiyi, ufambe mukati menzira iyoyo. Mwari vachititungamirira. Ngativharei maziso tinamate pamwe chete, ngatinamatei.
Jehovha muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinounza kwamuri nokuti makafanira kurumbidzwa. Tinorasika nekutsauka nenzira dzakasiyana-siyana pamberi penyu, asi tinotenda kuti imi ndimi munotidzora munzira yakanaka. Hongu, vabereki vedu vekutanga vakarasika. Ishe, tinotenda nekuti makavadzora. Makavapa nzira yekuti vadzoke kuburikidza naKristu Jesu. Tinotenda nekuti kunyangwe nesu mukurasika kwatinoita semhuri, mukurasika kwatinoita as individuals, tine tariro yekuponeswa kuburikidza naKristu Jesu. Tibatsirei Jehovha, kana izwi renyu rataura, kana hwamanda dzinopa nyevero dzaridzwa, tidzoke mukati menzira, titirimuke, tibve mune zvakaipa, titame kubva kune zvakaipa, tirarame mukati menzira yenyu. Tanamata nekutenda zvino nokusingaperi. Amen. Nafamba kure kumusha tenzi ndotoka ndakaita zvakaipa tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka ndarasa makore mamwe tenzi ndotoka ndopinduka nemasozi tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka tenzi ndaneta kutadza tenzi ndotoka rudo rwenyu ndosimbira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka rusimbiro rwangu rwega tenzi ndotoka kuti Jesu wandifira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka ndashaya ropa renyenye tenzi ndotoka mundisambidze ndichene tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka. What a fellowship, what a joy divine, leading on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leading on the everlasting arms, leading on Jesus Christ my Savior, safe and secure from all alarms, leading on Jesus Christ my Savior, leading on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leading on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leading on the everlasting arms.
grave, leaning on the everlasting arms. I have blessedness with my Lord so near, leaning on the everlasting arms, leaning on Jesus Christ my Savior, safe and secure from all alarms, leaning on Jesus Christ my Savior, leaning on the everlasting arms, leaning on Jesus Christ my Savior, safe and secure from all alarms, leaning on Jesus Christ my Savior, leaning on the everlasting arms. Lending itshele ngokusamuhle beziyoni nangeziboniso zakhe umyeni sesondele mhambi asuka kaphela uyasosa ukukhanya yembatha ingubo yakho sekuzo kusavuka mlindi bona imisebe ikhanya endleleni iziboniso ngomhlaba zishila ngelizayo nxa kukhala icilongo livuse abasolwa nje abangcwele abafileyo baqoki sukukavi ukukhanya kuyakhwela umnyaka wesabatha siyamemeza ngamazwi umbuso useduze mhambi ngibona ngale ubuhle beKhenani nobuzi nobuhle bawo nokuphakama kwawo wemlindi umnilimbuzi ngumbusi waseZiyoni ehlele esihlalweni sakhe ubusa yonke imoya emaqumeni akhanyayo nemisebe mihle nemithombe ephokozayo nembale hlosebeni mlindi izwe liseduze nesithelo azipheli ngaleyo uyathabisa nembali yasedeni lalela wayahlabela uyenza emoyeni nesigidi siyahlabela masinya sobanazo nesigidi siyahlabela masinya sobanazo nesigidi siyahlabela masinya sobanazo
Mire moto rakapenye ravachene rakaita vadenga nekushinga mudambudzo uripiko weatenzi wakashingisa Abrahama wakafa weza Paulo wambupasi simbarenga simsamaka paerija harichipo herenasi rakapenye esamozisira rapajopo rukuri tenzitondera kare motepenye tsitsi hapotomupanye moyo tidireni mweyawe tenzitondera kare motepenye tsitsi hapotomupanye moyo tidireni mweyawe tenzitondera kare motepenye tsitsi hapotomupanye moyo tidireni mweyawe tidireni mweyawe tidireni mweyawe tidireni mweyawe dururai mweyawe dururai mweyawe dururai mweyawe Father, I stretch my hands to thee, no other help I know. If thou withdraw thyself from thee, whither shall I go? I do believe, I now believe that Jesus died for me, and that he shed his precious blood from sin to set me free. I do believe, I now believe that Jesus died for me, and that he shed his precious blood from sin to set me free. All thy design I now believe, oh, let me feel thy power, and all my worry once relieving this accepted hour. I do believe, I now believe that Jesus died for me, and that he shed his precious blood from sin to set me free. Author of faith, to thee I live.
my weary longing eyes. Oh, let me now receive the gift my soul without denial. I do believe, I now believe that Jesus died for me, and that He shed His precious blood from sin to set me free. I do believe, I now believe that Jesus died for me, and that He shed His precious blood from sin to set me free. I do believe, I now believe that Jesus died for me, and that He shed His precious blood from sin to set me free. I do believe, I now believe that Jesus died for me, and that He shed His precious blood from sin to set me free. Tenzi handi nangise tumate pasipo dino chema kupenda modanga kumsoro utambare umambo wenyuwe kwemudenga mode unze kutenda kanyorwa ndinoda kuziva kutenda kanyorwa mutsamba reupenyu kutenda kanyorwa tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asi ropa rorenyu rinondiponesa zvichidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka tinozvichenura tinoda kuziva kutenda takanyorwa mutsamba shawa kanakisa dzimba dzinopenya nevanhu vanelembiri nenguo dzachena hakuna izvo zvakaipa izvozvi zvinopinda ngerozi dzinorinda erenga takanyorwa tinoda kuziva kutenda takanyorwa
tatizwe ungipho Jesu ubuhle bayo izwe uthando lwenkosi lumi ilonja lophakade yekubu tepa ngomusa nobuba zibothando yekubu tebokuhlekwa sifungo saphakade tatizwe ungipho Jesu isiduduzo sami kalusi wengumsindisi iyohuma wakukubi yekubu tepa ngomusa nobuba zibothando yekubu tebokuhlekwa sifungo saphakade tatizwe ungipho Jesu ngibone momoteka uthi ohambweni lami iqinise kukhanya yekuku tepa ngomusa nobuba zibothando yekuku tebokuhlekwa sifungo saphakade tatizwe ungipho Jesu ngithembe lesibambane ngize ngibone obala sibekana noJesu yekuku tepa ngomusa nobuba zibothando yekuku tebokuhlekwa sifungo saphakade yekuku tepa ngomusa nobuba zibothando yekuku tebokuhlekwa sifungo saphakade yekuku tepa ngomusa nobuba zibothando yekuku tebokuhlekwa sifungo saphakade yekuku tepa ngomusa nobuba zibothando yekuku tebokuhlekwa sifungo saphakade yekuku tepa ngomusa nobuba zibothando yekuku tebokuhlekwa sifungo saphakade sifungo saphakade sifungo saphakade sifungo saphakade sifungo saphakade Sifugo saphakade. Hallelujah. unandizwe tenzi
Mononori oya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze munanga mononori oya Zimboye kurara oya mononori oya nditarise tawane upenyu oya mononori oya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze munanga mononori oya nzira yangu inonditambudza oya mononori oya ndakatarisira rudo rwenyu oya mononori oya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze munanga mononori oya usarase kuzvishora kwangu oya mononori oya undinzwemo kunamata kwangu oya mononori oya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze munanga mononori oya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha